munyori akataya kudoda zvinhu two. All right, the first thing chiri kutaurwa apa, giving is coming before receiving. Can you see that? Give and to be given to you. Hallelujah. Bible rakakotaura kuti when you have received from the Lord, give. Hallelujah. Asi papa kanzi give and it will be given to you. Pano vamwe vanofunga kuti vanofanira kutanga vagamuchira wozopa. Asi shoko apa rikutaura kuti give and it will be given to you. Number two, munyori akatraya pachose chose kuexplaina kuti kuexplaina mhando yozvaunoreceiva zvacho. Hallelujah. Mazviona here? The author has gone to the largest extent to explain the type of receiving that you're going to get. Hallelujah. Good measure. Okay, good measure. Good measure means kuti more than what you need. Hallelujah. Ausombosara uchiti ndasarira pakati. Hallelujah. Press it down. Press it down to izwa tese kutsikirira. Hallelujah. Hane kutsikirira kuti zvinyaso peka chaiko. Hallelujah. Shaken together. Shaken together. Zvorwa kuti unombozunguza. Hallelujah. Kuti zvinyaso tsidirika futi. Hallelujah. Then running over. Running over is obvious ka. Kwakufachukira ndo yomunoti overflow kai. Hallelujah. Mangwarana takupa kuna Jehova. Hallelujah. Ndokumbira kuti ubudise chipo chako che love offering kutitipe kuna Mwari. Hallelujah. Kana wangu waene tithes, Mwari vanofara kuigashira. Enda ku desk redu rondonyoresa upuwa receipt yako. Kana wangu waene first fruits, kana wangu waene any other offering yonayo kuna Mwari. Toza kuti tukutanga gore saka wangu waene ma first fruits, wangu waene thanksgiving, zvese zvakanaka kuna Mwari. Hallelujah. Ngati ndonyoresa itipuwe receipt yedu. Asi panguva ino tauti tikumbire the ushering vatore zvipo. Tatora zvipo toda kungokumbira kuti mai vedu, mai pastor Mupranga vangonamata vachitenda nezvipo zviri kuuya kuna Jehovah. Tichitora zvipo toda kukumbira kuti wasasa mai vachingopedza kunamata, wasasa father wasasa mouya motimbira tichitora zvipo. Hallelujah. Tinokutendai baba wedu, baba vaishe wedu Jesu Kristu, mangwanani ano nezvipo zvaakutambanudzirwa nevana venyu kuimba yenyu. Iyemi Jehovha vanotutsira, vanowedzera, iyemi munoropafadza pabviswa, iyemi munokomborera, iyemi munobvisa udyi. Baba tinoti kuvana venyu vatambanudza, ngavaitirwe zvakanaka baba, ngavaropafadzwe, vakomborerwe, vawedzerwe, zvizunguzirwe, zvizare uye zvipfachukire. Zita raJehovha rirambe richikudzwa. Mazvita baba wedu muzita raishe wedu Jesu Kristu. Amen. Want to worship the Lord with this song. Hallelujah. We worship you, Lord. Tururai, tururai moya mchele. Tururai moya mchele. Tururai moya mchele. Moya mchele. Tururai moya mchele. Moya mchele. Tururai moya mchele. Tururai moya mchele. Tururai moya mchele. Moya mchele. Tururai moya mchele. Tururai moya mchele. Tururai moya mchele. Moya mchele. Tururai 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 moya mchele. Vamba Ines, vamba
Tungamirai, tungamirai. Oh, tururai mweyamushe. Vamba Ines, vumba mirai. Vamba Ines, vumba mirai, tungamirai. Oh, tururai mweyamushe. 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 Vamba Ines, vumba mirai. Vamba Ines, vumba mirai, tungamirai. Oh, tururai mweyamushe. Oh, ndinokuda. Oh, ndinokuda. Ndinokuda mweyamushe. Oh, ndinokuda. Ndinokuda mweyamushe. Ema bataruoko lwangu nifambe newe. Vura meso wangu ndioneshe mweya. Nzeve zangu zingokunzwa. Undiratize nzira zashe. Mwari wangu bataruoko lwangu nifambe newe. Vura meso wangu ndioneshe mweya. Nzeve zangu zingokunzwa. Undiratize nzira zashe. Mwari wangu bataruoko lwangu nifambe newe. Vura meso wangu ndioneshe mweya. Nzeve zangu undiratize nzira zangu. Munyika yetu bataruoko mwari. Bataruoko. Vura meso wangu. Vura meso wangu. Andele zingokunzwa. Undiratize nzira zashe. Ngatiwaombere maoko achizika. Haleluya. Totenda Mwari. Taita zvese zvinoda kuitwa na Mwari. Haleluya. Tapa kuna Jehovha. Tamuimbira. Haleluya. Mwari vakangonaka nguva dzese. Panguva ya masikatano. Haleluya. Takukumbira tise tisumuke. Tichikumbira the president worship pauye. Haleluya. Haleluya. Variko ragadzirira shoko raJehovha. Shoko raMwari rinotaura kuti men cannot live on bread alone. Hallelujah. We cannot live on bread alone. In fact, right now we're not even taking bread. Amen. Atitaka faster. Saka even bread is out. Hallelujah. So we want to live, we want to eat, we want to drink the word of God this afternoon, this morning. Hallelujah. Amen. Ngatukumbire baba. Auye ngatuombere maoko baba chu. Mufudzi, dear Jehovah,
Amuziwe kuti ndakatsanya here muchindidaro. Hallelujah. Nditenderei ndigamuchire mufundisi marume. Simukai mufundisi. Mwana wangu iyeyo. Handisati ndamboona munhu anomweya wakanaka semurume iyeyo. Sometimes ndinongofunga kuti right now ndakuenda kuSouth Africa. Ndiri kudiwa kuofisi inongosvika phone. Munhu wandotanga kufonera ndiyeyo. Ndiri kuburuka paairport nenguva dzakati ndikakushaya hoko. Unomuona akamira aripo. Apo ndenge ndichida kuendeswa 60 kilomita kubva paairport. Iye ane mabasa ake anotoakanda pasi. Kuona kuti zvose zvaringana. Aiwa, ndinokudai mufundisi. Thank you very much. I really appreciate you. Murume anondibatsira zvikuru kwazvo muupenyu ndiye Timothy wangu iyeyu. Hallelujah. Ndikanzotouya muno wadzokera usina kundiona unenge wandigumbura. But now nditenderei nokuti tiri pamazuva ekuzvinyima zvokudya. I'm so thankful kuti Mwari anotuma vanhu kuzondibatsira. I'm so thankful kuti pano pachechi Mwari vose vakamisikidza pano zvipo zvakabva kuna Mwari. Kubva kuna Elder Manire nedare ravo rose to the last deacon. Varume ava zvipo zvakabva kuna Mwari. My pastors I work with, Baba Mapranga, Makora, Baba Guchutu, and my senior man, Baba Bishop Mavunga Naamai. Wow. We love you, men of God. Thank you very much. And the Lord has truly blessed this church with a very good and the best technical team. Inotungamirwa na Baba anonzi Baba Niko Matawa. Are you here, Baba Matawa? Is he here? No. I'm not seeing him, neither did I see him in the morning service. But vanoshanda na Baba Gadzikwa, engineer Gadzikwa is there. That's the man.
chechi kubvira ichitanga leba zvese nanhasi vari kufushira mishini yose iri kushandai. That's the man. Aiwa, vauchirirei baba namai gadzikwa. These are gifts from God. Now, tiri mumazuva ekuzvinyima zvokudya. Hakuna chinhu chine simba pakunamata kudarika kuzvinyima zvokudya. Jesu asati auya pano panyika, if you don't mind to read Joel 2:12, tichange tichinamata svondo rese rino iri kusvika svondo. Iro svondo rino richange rakasangana vanoshumira, kwete zvanga ndichiita izvi. Na mufundisi Chengo vanenge vachasvikawo futi iro svondo rino iri. Ndati vanenge vachasvikawo. Mufundisi Mapuranga handisi kutaura kuti vanosvika zuva ripi, pamwe vanosvika nhasi, pamwe mangwana, pamwe chipiri. Asi expectation is the breeding ground of miracles. Now, apa Juero iwe nditarise mushi. Kare Jesu asati auya, vanhu vokutanga vakasikwa naMwari. Mwari anovati kana muchida kubudirira nokubuda musituation yamuri, tsanyai zvinyimei zvokudya. Therefore also now says the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning. Kare chechi yedu yainzi chechi yokuchema. Vanhu vachinamata vachichema. Mbuya Murimirwa yainzi chechi yokuchema. Nokuti vabereki vedu nesu taiti kasvika muchechi, they meant serious business. Pamwe imimi masutu nokupfeka kwenyu kwamakuita uku ndokwakukutadzisai. Bhaibheri richiti uyai kwandiri with fasting and weeping. Shona inoti kudii? Are you with me? Zvakadaro ndizvo zvinotaura Jehovha. Kwete vachiangwa zvinotaura Jehovha. Tendeukirai kwandiri nomwoyo yenyu yose. Nemwoyo wenyu wose. Muchizvinyima zvokudya. Muchizvinyima zvokudya. Muchichema nokuungudza. Muchichema nokuungudza. Go to the next verse. Return to your Lord your God. Go ahead and read. Varurai moyo yenyu murege kubvarura nguo dzenyu. Mutendeukire kuna Jehovha Mwari wenyu. Yes. Nokuti ane ngoni nenyasha, anononoka kutsamwa. Svondo rino ratiri kupinda iri, Mwari ane ngoni, ane nyasha, anononoka kutsamwa. Let me tell you, kana wakazvinyima zvokudya, ukatanga chaizvo kuti warevesa nemoyo, uri kuzvinyima zvokudya, uri kunamata, kunomuka dzimwe hondo dzaunofunga kuti asi ndakanganisa kunamata. Ko zvii zvaakuitika mandiri? Kunomuka dzimwe hondo, rega kutya, rega kuvhunduka. Hondo idzodzo dzamukira kuti udzikunde. Gore rako rinopera zvakanaka. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kutaura pano. Unoziva kana uchingonamata usati wanyatsodenha Satani hakuna chinomuka. Ukaona zvese zvichikufambira right so hausati watanga. Ndozvitaura zvangu. Unoziva kana wakazvinyima zvokudya nyangwe asati akutengera dringi ndepaanouya kuzokuti nezuro naadzimai vangu ndakasvika kune mumwe musha. Tasvikapo kwainaya mvura, mota yaishambira. Tasvika, ndakuitira iki chiiko, ndogadzika chiiko. Ndakati iwe hauzoti ndijenyuwari. Ko ndouraya mbudzi, ndodii? Ndakati
kana uchirevesa uchateera nazvo. Ndapedza kutsanya, haikona kundiedza ndakatsanya. Handina chandiri kutakura kana kutora. Sorry zvenyu vanoda zvinhu too much. Hanzi mungabva masiya. Kana uchirevesa uchateera nazvo. Mana ari kubata zvandiri kutaura here pana? Ndiri kutaura chinonzi chinamato chechokwadi. Are you with me here? Now, I don't want to waste much of your time. Asi ndikasaverenga Bhaibheri kumba hamuverenge futi. Verse 15, anoverenga iwanisa manyika uyu hauya anoverenga. Verse 15, can we read it together there? Blow the trumpet in Zion. Sanctify a fast. Call a solemn assembly. Now, parikunzi, blow the trumpet in Zion. Zion stands for the church of God. Pose paunoverenga Zion muBhaibheri iri kureva church. Zviri kunzi sanctify a fast. Ndiri kupindura vaye vanoti iko kutsanya kune chitumwa munhu kutobva manzi mese tsanyai tsanyai. Apo Mwari ari kuti sanctify a fast. Call a solemn assembly. Vanhu vanouya vakaguta, it's not solemn. But vanhu vanenzara, so this is the solemn assembly. Mumwe munhu akapinda munhu akasaudzonzi vanhu vakatsamwa anofunga kuti tiri parufu nezvakaita zviso zvenyu. It's a solemn assembly. Are you with me? Ndiri kutaura hande pa 16 kana iwe. Gather the people. Sanctify the congregation. Iwe ndiwo unoti kuko kutsanya kuno chitumwa here. Bible riri kuti gather the people. Gather the people. Sanctify the congregation. Imi, you are the congregation. Ndiri kuti sondo rino rese kutanga nhasi kusvikira sondo. It's a sanctification assembly. Tinenge takazvinyima zvokudya, regardless ini nyangwe anondituka wendo runo handidaire. Nyangwe ari kunditsvagira chino wendo runo handineinewe. Ndinongomuti siyana naye uyu. Nokuti pane chandanangana nacho chiri kuda kukundwa naMwari. Are you with me? Hanzi, sanctify the congregation. Assembly the elders. Vavhangeri, vaparidzi. Assembly them. Ndikakushaya mazuve kuzvinyima zvokudya. Iye Mwari achinditi vaunganidze. Uri munhu akaita sei? Ndini ndadaro here. Assembly the elders, gather the children, and those that suck the breast. Let the bridegroom go forth of his chamber, and the bride out of her closets. Shamar, dumporofita juero arikuporofita kuna Israel. Ndakataura kuti muBhaibheri mune law of double reference. Zvaitaurirwa vanhu vajuero ndozviri kutaurirwa nesu. Ndosaka isu tisina kuzonyorerwa Bhaibheri redu. Izvozvo zvakataurwa ndozviri kurehwa kwatiri. Ngatinatsei ungano. Akamone mana. Ndati ngatinatsei chii. Sondo rino kusave nanorova. Kuungano yakatarwa, fasting yatsanangurwa, uya kutsanya kunoshandura. I don't know what you are doing, you guys. Kutsanya kunoshandura nhamo ikava makomborero. Esteri akanzi maJudha ose akuuraiwa naModhekai akufa. Akadanidzira 3 days of prayer and fasting. He changed disaster into triumph. Nokutsanya unoshandura disaster yanga yakuvinga mumba.
Iwe paifanirwa kusungirirwa Modhekai, ndo pakasungirirwa Hamani akazvitanga. Iti Hamani wako ari kuenda pamatanda ake gore rino. Andozvitaura chete mana. Iti Hamani wako achaenda pamatanda ake gore rino. Nezita raJesu. Pana rikundinzwa here zvandiri kutaura panapa. Hama dzangu, zviri kunzi sanctify the congregation. Hatisi kuda kufamba mugore iri nenhamo dzedu. Andozvitaura chete. Hatisi kuda kufamba mugore iri nezvirwere. Nezita raJesu. Nhasi manheru hatisi kudzoka munona 6 kuzonamata. Asi hamuna kuchinja mabhatiri aya. Maisa mabhatiri emaChina, mari yanga yapera. Ndipewo chokubata maoko kana zvichinetsa. Kuinga ndakakuonai muchiti muri kuita service zuva riye, maita service yerudzi. All right, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ruzona zviri kuitwa vafana wako. Usaende kumba uchisiya zvakadaro wazvinzwa. Iye wandataurawo ndiye muridzi wazvo anoziva. Pandoenda ndichinotenga madrums zvese sound system anofamba neni mustoro zvacho ndiye ndiye wandinenge ndinaye. Saka musamunyare zvenyu kuuya kuzokubatsirai apa, ndiinjiniya pachake. Kana kumakombiyuta, kumafoni, kupi nokupi, kwandotenga makombiyuta ndiye anoenda neni yeyu. Hallelujah. Are you with me? Now, zviri kunzi gather the people. Now, I like verse 17. Matarisiro amandiita, hey. Munoifariro here verse 17. Go to verse 17 ishasha. Let the priests, the ministers of the Lord, weep between the porch and the altar, and let them say, zviri kunzi mivavhangeri nemivafundisi musagaroko munouya kuzopfugama paaltar apa. Modanidzira muchiti let them say, makatsanya, spare thy people, Mwari raramisai vanhu venyu, O Lord, and give not thine heritage to reproach. Vanhu venyu ngavarege kusvika kune zvisina maturo, that the heathen should rule over them. Varege kutongwa nevahedheni. Onezuro tainamata tichiti kudi, so that the heathen may not rule over them. Nezuro ndaiti majaji, mapresidenti nemaminista ngavabve muchechi. Madhokota ngabve muchechi. Oh, hallelujah. Pana rikunzwa here. Zvanzi imi vafundisi nemi vavhangeri makapfugama apa muchitaura kuti Mwari vanhu venyu ngavarege kutongwa nevahedheni. Shona inoti kudii papapo? Vari kudya nyaya zvavo. Pana siri kudya nyaya here? Ndati shona inoti kudii muchitaura muri tu ivo? Verenga tinzwe. Vaprista ivo vashumiri vaJehovha ngavacheme pakati pebiravira neatari vati, vacheme vati, haiwa Jehovha, regai vanhu venyu, musaisa nhaka yenyu pakushorwa. Musaise nhaka yenyu pakushorwa, Mwari, kuti marudzi avanhu avaseke. Kuti marudzi avanhu avaseke. Vangareveiko pakati pamarudzi avanhu vachiti, Mwari wavo aripiko? Mwari wavo ari kupiko? Hama dzangu, this week patiri kupedza manheru hatisi kudzoka muno ndati munononamata.
tiri kunamata nokuda kwei, mumwe woti hamuna kutipa zvokunamatira. Takanamata nokuda kwevana. Pana ari kuziva? Ndakutokutaurirai ndingadai ndakuvhunzai. Zuva rechipiri takanamatirei? Mweya weurombo. Divine prosperity. Kwete pfuma inongouya panyama chete, nezvinouya mumweya, upfume pamweya nepanyama. Takanamatira kupfuma pamweya nepanyama. Kone zuro manheru. Immunity against calamities. Immunity against the calamities. Saka manheru nhasi musati madya munoungana nemhuri mumba menyu. You pray for those three things. Amen. Kana muri kunzwa zvandiri kutaura panapa. Repetition. There is power. Jesu paakanga ari mugarden of Gethsemane, akaenda akanonamata. Munamato wake waiti, Mwari mukombe uyu ngaupfuure, asi kusava kuda kwangu, kuve kuda kwenyu. Anodzoka kuvadzidzi vake anevaona vakotsira. Anoti kuvadzidzi vake, hei, mukai munamate, murege kupinda pakuedzwa. Anodzokera kechipiri kunonamata, haana kuchinja prayer requests. Anoti, Baba, mukombe uyu ngaupfuure, asi kusava kuda kwangu, kuve kuda kwenyu. Akaramba achinamata the same prayer. Isu ngatidzokererei munamato uyu kusvikira taona mhinduro. Nyangwe mukasati amena akanaka ndiri kutaurisa pana. Pana ari kundinzwawo here pana? Muneni here chechi? Saka manheru, kuona mhuri yako kuti zvokunamata inonetsa, bata foni shedza imwe mhuri kuti uyati bureketese kunoku. Vaye vasingade kunamata vakaona vaenzi vanenge vakubvuma kupfugama kunamata. Makambozvionawo here izvozvo? Ungokoka vanhu, so uyai tinamate, uyai tinamate. Vanhu vakazara mumba mako, so nyangwe uye anenge achikusora uyoyo unomuona akubvumawo kupfugama, akunyara vanhu vapinda mumba, vakunamata pamwe chete. Tauriro rinei kuti Baba vari kurayira chete. Pana ari kundinzwawo here nhasi, please? Fanike ini nhasi ndichaita break nevanhu vakawanda kumba kwangu vanenge vachingonamata. Imi mandikukokei nokuti ndingakoke munhu asingade. Kumba kwangu inini hakuuyiwe nokukokewa, unouya wega uchida. Ndesaka nhamo yakakusona, so haudi kugara pasi padhuze. Hallelujah. Mvangeri. Hallelujah. Mafranga. Ndapedza kuparidza ndakuimba solo. Munoiziva inonzi solo? Hello? Munoiziva? Inonzi chii chinonzi solo? Kuimba uri wega. Asi nyamudzanga achandibatsira. The blood of Jesus was shed for me, and it shall never lose power. I'm gonna stay right under his blood, where the devil can do me no. It is Jesus, oh, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus in my soul, for I have touched the
Hana umboziwa kuti vanogona Discord kudai. And his blood has made me whole. Ipapo pamatadza kuimba ropa raJesu ndo pafarira Satani. And his blood has made me whole. Again. And his blood has made me whole. Amai kuchutu inga taimba tese kudara nase zvaita sei. Ndatenda ngatisimuke itosi. Nasi tatsikwa nomuranda wa Mwari. Somebody say the big brother is here. Oh, hallelujah. Oh, the big brother is here. Bishop Munemo, all the way from Kempton Park, South Africa. Will you come forward, sir? Yeah. Oh, hallelujah. Oh, glory be to God. Hallelujah. Nasi, ndanga ndichiseka na adzimai vangu ndichiti, nasi tamisa class yevanhu vakadzidza pamwe chete amai Marufu na mufundisi Munemo vaiva in the same class kuchikoro mu O level. Vari paSandringham hapa. Saka nasa amai Marufu vamira panapa zvino classmate yavo yamira zvakare. Thank you. God bless you. Love you. Yes. Kwaedza, kwaedza, kwaedza mumoyo mangu, Jesu ndiye zuva rangu. Kwaedza mumoyo mangu, kwaedza, kwaedza, kwaedza mumoyo mangu, Jesu ndiye zuva rangu. Kwaedza mumoyo mangu, ingakwaedza, ingakwaedza mumoyo mangu, Jesu zuva rangu. Kwaedza mumoyo mangu, amakwaedza, ingakwaedza mumoyo mangu, Jesu ndiye zuva rangu. Kwaedza mumoyo mangu. Hallelujah. Tinotenda Mwari, ndibatsirewo ndifarire president pamwe chete namai president. Haikona kudherera nyasha dzawakagara nadzo. Ngatifarirei zviri kuitwa naMwari, kuti baba vedu ndivo baba venyika, muzita raJesu. Hallelujah. Ndinotenda worship team tingagara hedu pasi, church tingagara hedu pasi, ndiremekedze all the leadership, fellow laborers, vafundisi pamwe chete neni. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Ndodo kutenda vakatitangirawo kupinda mumunda. Nhasi ndanga ndichitenda Mwari mufundisi. Kazhinji kwandinoenda ndinowanzoita challenge yekuti ndosvika ndiri muzukuru, ndosvika ndiri mukwasha, ndosvika ndiri mwana, but this time vachona masenior mabhosi ekubasa vakwasha. Makadii mufundisi kuchuta mukwasha. Hallelujah. Vanga vachicheya panapa vamahofa mukwasha futi.
Mkwasha. Hallelujah. Amen. Ndozi yangu yanga ichicheya panapa, classmate yangu. 1C 1986. Hallelujah. Amen. Toda kutenda Mwari. It's good to be back home. What an honor. Kumira pano Sunday yekutanga yegore ya 2026. Baba mama Mavunga ndinokuremekedzai. Baba namai Mapuranga ndinokuremekedzai. Pastor Marume, thank you so much. Pastor Makora, Mwari udenga vakuitire zvakanaka. Pakati pedu ndine mukoma wangu ari pano. All right. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Waita hako mwanangu. Mwari udenga vakuitire zvakanaka. Ndiye kutenga makalendera ndiye kungovakisa. Yongovakisa. Dawapuwa kana makalenda 2. Ngoda tenga 2 150. Ewe baba. Ndofara nhasi patauyawo kuchechi. Mukoma wangu vari pano, sekuru Marume, baba vakabereka mufundisi Marume. Yes. He is passing through a medical condition. But vati ndiri kuuya zvakadaro, saka vakagara kumashure. Because of the medical condition, he is currently sitting in a wheelchair. But Mwari achatiitira zvinoshamisa. Mwari achavarapa, Mwari achavasunungura. Tinotenda kuna Mwari wemashura. Tinotenda kuna Mwari weminana. Tinotenda kuna Mwari wezvishamiso. Hallelujah. People just don't know the favors that they have. Kupindira chechi pa Faith Alive. Chikomborero. Chikomborero chihompe chaicho. Hallelujah. Amen. Mwari udenga vatitire zvakanaka. Being a first Sunday, ndokumbirawo kuti ndiverengerwewo kuna Joshua. Joshua chapter number 5, verse number 12. Hallelujah. Verse 12. Mana ikaguma nomusi wakatevera, uyo wakadya nawo zvibereko zvenyika iyo. Vana vaIsraeri havana kuzova nemanazve, asi vakadya zvibereko zvenyika yeKanani gore irero. Mazvita enyu, Mwari wakomborerei muzita raJesu. Amen. Ndamira pamberi pevana venyu Mwari. Tibatsirewo ndidudzire shoko renyu muzita raJesu. Amen. Ndine nyaya ndinayo yandapawo musoro weshoko wekuti kana wayambuka. Hallelujah. Kana wayambuka. Amen. Hey, mame narita mari kuno. Hallelujah. Yanga dhura. Ndipa midzendo afarira. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndikangona anenge akanyarara ndinongoti baba nhingi vega itai amen. Mwari vachitiitira zvakanaka. Kana Ishe vakandibatsira ndoda kuzama kumbotaura nezwi rakati nyorovei. Ndiedze nepandinokwanisa kutsanangura pfungwa yandoda kusvitsa kuvanhu yandinotenda kuti ndaipiwawo naShe. Hallelujah. Zvakaitika ndezvekuti mushure mekunge pamuka Faro asingaziye Josefa, pano panodzidziswa shoko, saka zvimwe zvinhu ndinotoziva kuti makaudzwa kudhara nababa namai. Hallelujah. Zvinonzi vaIjipita vakatanga kushungurudza vaIsraeri. Hallelujah. Kusvikira Mwari vati ndanzwa kuchema kwevana veIsraeri, ndaburuka kuti ndivarwire, ndivabvise kwavari, ndivaendese kunyika inoyerera uchi nemukaka.
itai amen. Zvinoratidza kuti vanhu vakaita experience dzakawanda dzakasiyana siyana naMwari. Asi vanhu vane system yekurangarira zvakaoma nezvakashata, vokanganwa zvakanaka zvavari kuitirwa naMwari. Mumwe wezvosu akatemwa nemusoro for 2 hours anotanga kufunga kufa. Haarangarire kuti ane makore mangana achimbotemwa nemusoro uchipora. Mwe munhu akangopererwa nemari kwe 1 day anotanga kufunga kuti ndabroka kana kukomita suicide. Anokanganwa kuti anogara kuimba yekumasabhabhu. Iye akadzidza